Apa kapa ndipo pawagona manje Sawira. Tanga chausi here umangu. Aiwa wagona Sawira kumanaka. Madzibaba, muchiti pane panengarwadziwa nekukutengerei 1 or 2 here, imi makakwanisa kurikavha mari yangu nemafoni zvakange zvabiwa mumba. Makatogona chaizvo baba. Izvo chitori naye akomana. Zvishomana naizvo Sawira. Isusu tinobata mavha dzemombe kana mavha dzemota chichi tinodzibata. Asi kaonaka pane chinhu wanika chandisiri kunzwisa kuti foni yakazvisvika seka mumaoko ikasekuri kaikai. Handina hangu hadi concrete evidence ka asi chikombera ka nemwana samutoko ka pane zvavanoziva chete namwari apa chakatongokosha ndechekuti takakwanisa kurikavha mari yangu ka nemamwe magadgets angu angabiwa ka. Ndakazonzwa zvichinzi vakabuda ka. Saka vakabuda sei kuna isekuru vaivai? Mashefe kubasa kwako vakangoti kasekuru kaka tisakagarise mukasi kabhozi kanotifira tikaita ngozi. Icho kwadiwo zvishuwa. Hatidi kuparurwa ngozi nezvinhu zvisina maturo isu. Ko baba kurunga inzwe kamunzwe. This time babaka ndazopinda machena manje. Machena ego futi kosawira ka. Wonaka iwo ka usutora ka uchiti pamunhu pamusaka. Ingono dzati machena ego auta nezvawaka naisawira. Naye wakumana. Ko samutokwane kanzvadzi kake ka. Kari kunzi kakabva kumurume. Kari kutogara kakumba kwake kukuku. Katoni zvimavhiki karipo. Sawira. Ipapo ndipo paunoona kuti kune nyeredzi dzinongodonha so dzakanangana newe. Aiwa, ndo machena zvekare. Aizvi. Diri akoreza Sawira. Katukuyana hanzvadzi. Aizvi. Inga kudya namambo kauko. Ndudze kaSawira kakanaka here? Kane miri wakaita sei? Ritsopuka kuti hakana musoro mukuru kwaunenge washomole. Nai baba. Asi makutodawo kani. Imbomirayo zvozo kana yakomana. Chiko nemimi. Koiti kani Sawira ka. Wonaka apa kapa ndikutofara kuti zvishoka zvako zvazvaka hazvisati zvapera. Uri vitako yerume ka iwewe. Saka ndudze Sawira kakanaka here? Baba ndati mwana imbama iyeye. Plazika, isusu hatichatode kautu twasikana tuchidiki kautu. Tunongofunga kuti twakanaka steri kutu. Isusu takutoda kava machuwa vakava vane experience. Baba ina handisi kuda mafanizi ipapo. Ndodona nemunhu chete. Inga hako Sawira. Saka apa kakutogara kakatsukunyaka. Baba, ndiko kakanogara ikokoko. Vamakaru, ndiudzeka. Muri kufungei vakomana ava kava. Nekuti kana chiri chokwadika. Ndiri kuona vadzoka futi vakomana ivava. Ende kana vakudzoka pakapa, vanogona kusiya vandikuvadza. Saka panotoda kuitwa something vasati vaenderera. Avo here, avo vasiye vakadarawo. Ndovabata this time ende vakauya. Aiwa ndovasa mupinyu mugodzi chaimo. Saka wati kwasa mutoko here. Mgengo wangu yandomawana. Chete zvakangofanana. Ana soro zvagara kakuita kwenyu kuwera bhasikoro. Nyamana. King man, kwe mhosva yangu here ni kuti dhiri rakabhamba plazika zvakangofanana izvaiziya. Even pepe data tisinobatwa nepolisi ka. Mari yacho kudhara tichinayo waiziya dai tisisina kutaura kuno kwaiziya. Saka papa akutongoda kuti tite chiplan B waiziya ka. Tobva tangoona kuti ndiani nani waiziya tobva tapedza mutambo waiziya pedu pepe mfano wangu. Mutambo uyo kwatinopedza mgengo wangu. Tichifanira msiti kudai so. Mgengo wangu uriwe kungape iwewe. Imbomira izvozvo mhani madokwana handiti takawirira neripepe kuti ngatisipinei mari ka kuti iwande waiziya tozokwanisa kunoburitsa vazukuru ka. Zvanhasi ka. Zvanhasi madokwana hande tinodya mabhini ka because hapanazve hambo kwadzina kana plani zvenguva ino zvamanje waiziya. Mbini munodya mega mukoma wangu. Ukunzwa mfano wangu? Saka sara wakagara ipapo zvamanje waiziya ka. Ko harisi dhigo latere riri kubva nekukoko richizvonyongoka iro. Dhigo lacho muita seko murungu. Safi boy here mukoma wangu. Madiko timu rangu. Zvamwari boys rangu tinobhuruka chinomara. Ndimi timu rebosa ngoma msiti ngoma here mimi boys. Ezvinozvo makorera mafreestyle ukombo nekwastondano. Boys. Dhigo lata usadai so mugenga wangu iwe inga takakura tese wani mugenga wangu ndowakutoona kunge matsaga kudai so. Kukura tese kune basa rego naisawo. Ndimi zvononge like munogona kutadzira vanhu sereke muchindiseka muchita nhabhebhi. Chiona ikana nhasi ndinika handitori nabhebhi ende handisitomborida. Imimi mangozombira mumastreet umu. Boys. Madoko mangerayo. Zvazviko izvi. Kutora music video ne-IT wamana. Chiona vidhashi takatsinzinya vanhu maziso here selector man. Wangu, manje ukada kuganza mgengo wangu ka. Tokushinga panapa. Kana panapa zoganza ka. Garoro mabude weziya. Kutogara msiti ka. Kutori nani? Pane kurapa spetebhuku unoita mudumba rako riyari. Saka muri behind selector man. Makasiya ndichiposera maridhi bedroom studio ka King man. Ezvinozvo ndakurenda 4 house Glendale yandakatoita studani mugenga wangu.
chinzwaika maboys angu, ndangoti ndairike nchikuona imaiziya mazuva ndiri kubosera uptown timu rangu. Mira kani Digosi mfesi wangu haikuona kudaro mani. Handizi mfesi wako sha, tanga wambonogeza uzoya kuSudan, unoda kubosa ngoma dzipi neshene yakadaiso iyoyo. Kana big man wakauya usvika wakadaiso wanoti chii? Indakubaya ini. Digosi sadaro seyo, uri munhu wehama iyoyo. Unoziva mudhara zvenguva ineka, ndokupedza. Ukaona tinesera wakapfeka rimkomo wangu. Ukaona finesi, kuradharadha kokoyo. Kokopina ndima kadzijeka dzese mhepo mkomo wangu. Iwe, ishatswe reyo. Unoziva chitswe makarova indakaona akaberwa nasei kuno last week. Yakangodaiso exekiri. Mukubvira Kingman. Izvi zvinovengwa nemawizards chete zvimugenga wangu. Izvi, ko handitobosera semuSudan here. Ariko mhani muchindo, hei. Upenyu unoshanduka mhani musharukwa. Tigo lato. Trojendera makabairira iri. Harisi Berry Bottom hereri. Iwe. Berry Bottom chete remufesi wangu. Uyu akatobairira Jujet waiziyaka. Aiwa anobvira kani mufesi uyu. Ndachema zvangu ini. Sha, apa bvudzi ravo rakata kuyerera akamugenga wangu. Boys, asi mukuru wape mudombe remukoma wangu mazuva ano. Malaters boys rangu, kungodai nekudai. Yesaya, ko murungu. Imbotitoka kana two press dzejesti maziya. Timbotsengerawo mukoma wangu. Munoziva Tigosika. Teta ne 2 weeks tisatambotsengera. Iwayo maridhimu amhanyike manje timu rangu. Ndite zvekupromota naGina Marina nanaPlatinum Prince wakapera nedombo kare manje. Ko ndikasapoti angwana Master H kana chipoko zvinei. Musadaro kani mukoma wangu Digorata maiziya. Itaiwo mwoyo wekubereka mukoma wangu. Chero mukatongotengera masipaganga nematumbu, haiwa zvinotori nani chaizvo tinogona kumaneja yeduka. It's fine, hazvina hazvo mhosva. Boys mimisoka. Alright, chioika 5 musare muchita plan maiziya. Next time kana takukumaneja ika musapote muchirovha kumashows maiziya. Mapromota ka anokubukai. Ona remabhendera akaita bvutsa Digo lato mukoma wangu. Ko zino asekuru, zino ka rikatodyarwa mumunda ka rinogona kutobuda kareteta chibage cheKenya waiziya chinonetsa asingaite. Haiwa asekuru ndapotsa ndarutsa nekunhuhwirwa nemukanwa asekuru. Zino rakaita kuita yelo kunge chibage cheKenya. Saka tonodyei Sauro? Ngatimbodarike ka nepabeti 24/7 apo kapo. Tobheta 1 ticket waiziya katohwina tobva tazonodya waiziya mfana wangu. Sesibho here Sauro. Inini mukoma wangu ka ndakarwa nehongazi zvekutodaro maiziya. Duma kumuita kurira kuti mfana wangu ka munhu wechirume unofana kumbopota uchiriska waiziya ka kumbovhundutsira Satani waiziya mfana wangu. wangu. Saka tobhejera china Sauro? Chele zvemfana wangu ka tinongoisa chi5 chese waiziya takanowina chi25 pepe waiziya ka tombonodyawo munandusi kamfana wangu. Iwe madokwana haudiwe here kudya munandusi? Getayo wako mugenga iyoyo. Nandusi ekuita sei kwachona nayo mani? Haudiwo kudya namambo here mfana wangu madokwana. Mabhebha eka madokwana atakaona muna 5 Avenue Dairy yariye. Yesaya, ndodazvi. Neamana? Saka handeka kubeti 24/7.